zvipi zvimwe zvezvinhu zvaungati dai mwana uyu anga asina kubviswa pana amai ingadai izvi zvisiri kuitika izvi. Zvakafanana ndoti aripo kukuva kumabasa, mabasa haana kushata kuti anoita. Unomuona anomuka usiku siku chakuseni seni, mvura nechero papi, kana kuda kuti akakuwacha. Unoona kuti munhu angararama life yakaita kakumbunyikidzika zvisi zvaakuita zvaanga asamirire kutunga. Chekutanga chandakaita kutanga kutoti pamari yandaa ndinekwa kutanga kutomutsvagirawo hembe dzekupfeka chedzo nechikafu. Chaoningira akakasungawo madhuku avayo zvemasuwo izvo zvanga akapfeka izvozvo. Haa, pachikoro pachaita basa asi ndoramba ndakasipa semusimbiro ndakaita nchimubvisa ikoko. Haano kuenda chete. Ndakakwanisa kuenda akakana kumaboarding schools kwekuti haagare futi ari kure ari padhuze nani nevanogona kuya vakamuba idha achienda kuchikoro kana achiti noti hapana pane munhu pasingasvikiki ndozvati vanomusvikira chete asi akaenda kumaboarding iye ega niwo nekuonawo rudo rwatinomuratidza tichimupawo tichimutengera zvese zvaanoda nezvekupfeka zvekudya anotora saridzo yake ega. Kuti haiko zvino zvizvi kunamata izvi handichada kana ndiko zvino zvindakuda ndega. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Toda kukutendai rutsigiro rwamunotipa, makomenti amunonyora tinoaona tinoaverenga. Masvondo apfuura takanga tiine mukomana anonzi Takudzwa uyo akauya mashoko aakanyanyosimbisa ndeyekuti ini ndiri kuda hanzvadzi yangu. Mushure mekunge Takudzwa abviswa pana mai vachiendeswa kune rimwe famu kwavaigara sevatevedzeri vamadzibaba Ishmael kuGlenlusa kutiza kwaakazoita, mai vake vakanga vaine mwanasikana wavakanga vasara naye uyo akazouya akasvikotorwa nababa zvisina kuwirira namai vakaenda naye. Nhasi uno Takudzwa tinaye zvakare muno mustudio. Uri sei Takudzwa? Tinofara makadii. Tiripo. Nyaya yawauya nayo nhasi ndeipi, nekuti ndaona uchipinda nhasi chiso chako chachiratidza nyemwerero. Awa, chandikunyanya kufarira ndechekuti mwana wangu ndaichemera mwana wamai vangu akadzoka. Akadzoka. Mushure mekunge tamboisawo mashoko imi matibatsirawo akadzoka kumba. Tiudze zvakafamba sei? Akadzoka riini? Zvakafamba sei? Pakudzoka wakaita akadzoka last week. Akaitika mama ndo vakazoenda ikoko vachizonditsanangura zvakaitika. Vaenda ikoko mwana ari kunzi akatanga kuiwa naisu first day ndo mama vakashaya mari transport yekuenda. Mangwana vachienda ndipo vakamuona chisvikawo zvese zvinoyanza akatochema zvekuratidza kushaya sarudzo kuti oenda kupi. Baba ndobva oda kumubata oda kumutora achiti mukudzvinyira mwana wangu ndobva wamiswa. Mwana ndokuiona paakatonzi ari kuenda akatoti shuwa here. Vanotanga kutoradzwa mafotos ake achitoradza kuti akaitochema ari mupolisi. Ndokutouya kusvika paRally Central apo ndopaakadzikisirwa nemapurisa vakabva navo vachiti vaitoda kuti mwana aive mutore futi. Kutobva kwakaitawo vakabva vachitotera. Saka mwana akauya ndozvizhinji zvandinonyanyofarira. Mai vapiwa mwana vane vanhu vakavateera? Vane vanhu vakavateera kusanganisa nemamwe makosi anopinda kufoni kwangu nekwavo ari kwamapuraivheti vari kutaura kuti zvamakatanga tangai zvamunogona kupedza tozvitsana kwamunoda tisizvo kuti vari kuti kudii. Mavhoisi ndakambotira kubata handisi kumabata evanhu vari kufona vachitaura zvautaura pamusoro penyaya yemwana. Zvichireva kuti uri kuti iwewe mune kutyisidzirwa kwamuri kuitwa pamafoni? Ongu. Mwana adzoka ane makore mangani? Izvozvizvo apa 12 years. Ane 12. Akasvika kuziva here? Kundiziva akandiziva. But haakwanga kuri kure. Kana zvino haa munhu wekuti ini ndinde ndanzomuziva. Kana panotombogara naye haa munhu achitomboda kubatsiridzwa kwenguva refu. Kwenguva refu chacho kana kune vamwe vakatosara atotokumbira hurumende ngairambe yakasimba ipapo. Vanhu vari kuko vasidurudzwe. Vazivewo chinonzi upenyu nekuti iyeyu akamhenga atokurira kuno kwakatozvarwa muzvipatara atori naniwo pane vakatozozvarwa variko ikoko. So ari kuita zvachona ari munhu ada kuti mubatsira anotoda munhu ane pesheni chaiyo ari kumashure zvisingaiti. Ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvaungati dai mwana uyu anga asina kubviswa pana amai ingadai izvi zvisiri kuitika izvi? Zvakafanana ndoti aripo kukuva kumabasa, mabasa haana kushata kuti anoita. Unomuona anomuka usiku siku chakuseni seni
Mvura nechero papi kana kuti akakuwacha unoona kuti munhu anga rarama life yakaita kakumbunyikidzika zvisizvo aakuita zvaanga asamirire kutumwa nepamwe tinotaka tino nepamwe tanga ri paabuse notenga vechikafa ndaidya nguva dziri kure nekure kanga watongodya usina kuguta chikanzi chapera chapera nevevamwe vandakabvunzawo vaitamba navo vandoziva bozi ndakakugara ndinga ari kuenza akaroro simu iji naiyi iye ndomumba kuti pangu dakaponera pabhodhi kuti akaitawo mwana mudiki chete kuti bhodhi yake haina kukura sei asi vevamwe mazira ake aya ndakatomuzwa chito tanzi akarorwa kwamambo kakutoziva kuti kune anonzi mambo uchitanga kumuona wakanzwa sei wakatangira kumuonera kupi ndakamuonera pachajo fiza pa ndakatombochema kuti ndiye here sechokwadi pana ndaiwa ndiye chekutanga chandakaita kutanga kuti pamari yandandine kwakutanga kutomutsvagirawo hembe dzekupfeka chedzo nechikafu chaoningira akakasungawo madhuku iwayo zvemasuwe zvavo zvanga wakapfeka izvozvo ndazvibvisa patamutsvagirawo hembe dziri nani chikafu tiondaiwa munhuwo ndiye sechokwadi pane pawakambotiwo mumashure makambotsvaga vanhu nemota mukaenda muchida kuedza kunotora mwana kuglen lusa anorangarira here muchimbouya ane zvaari kuti haachiri kuziva here kuti makambosvikako akakuona here akakambotiwa nezvazvo here ya musi uno ndakamubvunza ndikati kumusi uno ndakamboya nekombi kanzi ndakatoudzwa kunzi ndiwo uri kudiwa ndakatobudiswa mubande kanohwanda muchibake ndatoenda ikoko ndakamubvunza musi uno akatoti hongu musi uno ndakatonzi ndanohwanda muchibake mwana abva munzvimbo yaanga achirarama kwemakore matanhatu apfuura zvinhu zvese zvaakuita kunge zvitsva kwaari achitaura nemi ari kuti kudii ya munhu wekutoti kutaura kwake ndikasati mutaudza hataure ndingarizii tinai uri kufunga ikweyo uda chii uda mazepi uda chii haana chandari kana kuti da mari kana kuti hapana anenge angorizii taure zvake anengarizisa ndindotozomutara kumubvunza bvunza zvinhu zvinhu ndikasatomubvunza hataure ndinga akanyarara parichandamubvunza anodai tanzwa uchitaura nyaya yekuti vana vakadai vari kuda patience ane zvimwe here zvimwe zvekuti ari kuita zvatanzwa nyaya yekuti ari kumuka kusenseni nechii ko zvichida pamararamiro aari kuita iye zvinezvi ekuti munoti dai asinambobvira abviswa patiri ingadai asiri kudai so ndinopa maenzanzo ekutanga kuchikoro ndakangoitaura senyaya fesi yakasungwa kusunga chiso chaiko tsokera kuchikoro pachanetsa ipapa kuti semwana unongotirawo zvekumunyengetedza nazvo saka ndotoona kuti dai asina kubvira akaenda ikoko kana kuchikoro dai asingaite zvekutinhwa kunzi kamani mazera ekutinhwa kunzi ende kuzvikoro ariko nekuti unenge uri udiki nekukura nekukura manje nezera rava kana akutinhwa kunzi enda kuchikoro futi imwe life yakatorerwa futiwo ende kuti azonzi abatanawo nevamwe vachiitawo chipenyu kana chisvino pachatora kunetsa chikoro chacho ari kutoramba ari patwofesi izvozvo achiti handichada kumberi kwacho anoenda kupi kozoti vakangozvarwawo vari ikoko hati kunyanya kukumbirira kuti handisi kuti ini indogona kuti ndapererwa kanti ndaneta nekuti zvandaa ndikuda zvaita but hurumende ingairege kuneta apa pane vari iko ikoko nevevamwe vari pamazera angu chaivo chaivo vekuti vabereki vakasvika pakutoshayika vachinamata ikoko baba namai vese kana vakada kuti vabve ikoko havana kwokuenda nekuti vabereki vakasiya vatotuka nehama kuno havana kwokuenda saka kana kuine vanokwanisa kubatsira kubva kuvana nevabereki vanokwanisa kuvati vabve pavari ipapo chete vakwanise kutiwo imwe life inodarika yavari kuita nekuti vakaregererwa vari kukondinya nezvinhu izvozvo zvinhu zvauri kufa wapamuenza zokuti vakaregerwa vanokondinya nezvinhu izvi ndezvipi zvakangofanana ipapo panyaya yemwana muvanhu wekuti vanokwanisa kudzoka vakamutora futi ndotautanga kupamuenza somwana iyoyo nemakoza vari kuwanza kuisa vachifona vanomudzokera vakamutora nekuti vari kukontinua zvakafanana nemunin'ina wangu ini ndakamusiya been 4 years ndabvunzawo hanzvadzi kuti akaita zvekuona pafoni pangu ane mafoto akaona raki nemwe musikana wakaonanzi unomuziva ndikati akatonditi foto wakaroona kupi mandati ndinakandakariwana ini ndakariwana hangu pafacebook ndobva ati ndiye mukadzi waindi munin'ina wangu kuti ane mukadzi nevana vaviri uno ndakasiya ne 4 years ini chaiyaiya handingamboti nditi zviri kundiremera zvekutona mukadzi but zvinhu haasi kubhalanza asi anonditeera ini atoo nemukadzi nevana vaviri zvichireva kuti tiri kutaura nyaya yekuti vanasikana vari kurodzwa vari vadiki asi wekune vamwe vana vakomanawo vari kubva varoorawo zvichireva kuti kana vari vadiki vari kuzotora vana vadiki vana vadiki kwavari vese ese maunder age
zvinhu zvinokurudzirwa muchinamato imomo kana ndo wada kuroora. Zvavanokurudzira muchinamato chavo kungoitawo zvinhu zvakafumuka izvi. Kana nekutsvaga mari chaiyo kuti anzi azvichengeta, handitarisi kuti atagona kuzvichengeta. Atotora futi mumwe munhu wekuti achengetane naye. Ndizvikurudzire zvinhu zvakadaro. Iye zvinoizvi mwanasikana, taana aya hanzvadzi yako yapo, ndezvipi zvinhu zvauri kufunga kuti dai wakwanisa kuita chino nechichichi kuti hanzvadzi yako ibatsirike? Iko zvino zvinoto mumhanyisa nenyaya yezvimabasi zvedu zvikavhurika zvakanaka, chandoda kutanga kutorisa kubva kubeth. Wanawo zvisi zvakakwana kubva mapepa. Kana akazoda kuchitorisa even chitupa akura wabva wozera, anokwanisa kuzvitorisa. Kubva kubeth chairo haana. Pachikoro pachaita basa, asi ndoramba ndakasipa semusimbiro ndakaita nchimubvisa ikoko. Anokuenda chete ndakakwanisa kuenda akakana kumaboarding schools kwekuti haagari futi ari kure, ari padhuze nani nevanogona kuya vakamubaidha achienda kuchikoro kana achiti ndinoti hapana pane munhu pasingasvikiki. Ndozati vanomusvikira chete, asi akaenda kumaboarding iye ega new nekuonawo rudo rwatinomuratidza tichimupawo, tichimutengera zvese zvaanoda nezvekupfeka zvekudya, anotora saridzo yake ega kuti haiko zvino zvizvi kunamata izvi handichada, kana ndiko zvino zvindakuda ndega, kwete zvekumanikidzwa. Munhu ngaanamati nenguva yake nekuda nemwoyo wake, kwete kumanikidzwa nemunhu. Wakazvitarisa iwe, unofunga here kuti hazvaizonyanyobatsira here dai kuri kuti akwanisa kuwanirwa rubatsiro rwecounselling? Nekuti imi muri kumuratidza rudo, asi nezvinhu zvaasangana nazvo pamakore esaya kuti zvichida zvaida vamwe vanhu vakadzidzira kutaura nevanhu kuti aone upenyu hwari kurarama izvinoizvi. Ya, ndinozvikurudzira izvo. Zvinhu zvototi kanini chaichaizvo izvi ndingada ndaita kukwanisa kuconfirm kana ndaitozvida, but nguva yafamba ndakungosiyira vanonditevera. Kana ndikange atizofe takaita marombetese mulife, inini ndikapoerawo pandapoera mangwana anondibatsira. Ndinozvikurudzira izvo kudai akwanisa kuwana counseling. Ndeapi mashoko auri kuda kutaura? Tinoziva isusu kuti iwe wakapiwa hanzvadzi yako, takawana futi vamwe mai vakapiwa mwana wavo wavanga vane makore 10, makore gumi vasina kuonana naye, uye takanzwa futi kuti kune vamwe mai vakapiwa vana vavo 4. Mashoko auda kutaura, kuna naamai vachiri kuchemera vana vavo vari ikoko, uye uone vanoita zvemutemo. Chandinonyanya kukurudzira kune vasati vaona vana kana vane dzimwe hama dzavo dzavanoda kubvisa ikoko, musaneti, rambai makasimba kune vemutemo. Kunyanya ndo vanotokubatsiridza ferere ferere mega hamuhwini. Zvamunoona inini cheche ndine nzira nhatu dzandakamboshandisa, ichifoo ndo kwandauya kuno nhasi, ndo kwaita kuti ndisowana mwana. Dzisi dzandakashandisa idzi dzekuti ndaiti ndikanonzi mhangara kumapurisa ari kudhuze nekwaakatorerwa, uende unomhangara kumapurisa ari kudhuze nekwaari kugara, zvakashaya basa zvese. Asi kuno ndokaita kuti ndisangane nehanzvadzi yangu yandanga ndava nemakore matanhatu ndisina kubvira ndaonana naye. Koyo vamwe vakandibatsiridza musocial media tambotaura nyaya, varipo vanonzi sekurani sekuru firi zita ravo ndikuita ndichiti kanganwa, vakangonditaiwa usachemi muzukuru mwana anouya. So wataura kudai so watofumura chakaipa chinouya. Koito vamwe madzibaba uko vatogara uko, vandakatanga kutaura nyaya ndisati ndatanga kufambira, vanonzi madzibaba hepi, vakati aiwa unokunda mwana anouya. Saka iye mikana nekwamuri ikoko musaneti kana kumbonobatsirwa. Hakusi kuti kunobatsirwa kana kuti kunonamati vanhu kumasuwe chete. Endai kwakasununguka kwakafanana, nekuti havasi kugumira ipapa. Zvekutourayi cheche zvaunourayi. Kana munhu anokutaura kuti pamunogumira ndipo patinotangira, handisi kuti ari kutembei kana ari kutarisira chii. Edza ndichavengwa nezvinhu zvavo kuhope kana kuti ndichatumirwa vanhu ferere ferere ndokuziva kuti handizikani kwandakaenda nekupi. Saka ndinovatenda titestela vakatibatsira zvikuru. Apa uri kuedza kutaura kuti uchiri unotyira upenyu hwako here nekuda kwevana? Ndinotyira upenyu hwangu sekuti ikozvikuva pakutobva kwatakatoita taitonzi vapanduka, taitotendirwa kutoti titoita kusekutopanduka kwatakatoita ikoko, takatopona nenyasha dzaMwari nguva inenge isati yakwana. Iko zvinozvi mashoko yadzoka futi, saka ndoda kutochengetedzwa zvakasimba. Matambira mashoko aya ekukutyisidzirai muri kuende here kunotaura kumapurisa kuti tiri kutambira mashoko ari kutivhundutsa atiri kutyisidzirwa? Ndinga ndisati zvangu ndamboenda ndidi kunyepa. Zvichireva kuti wakuziva kuti wakufanira kuenda kunoudza mapurisa kuti vagare vachiziva kuti une kutyisidzirwa kwauri kuitwa.
uye mashoko ekutyisidzira aya une chivimbo uye uri kutendeseka kuti ari kubva kune vanhu ivava vekukenani hongu ndokwandinoti mashoko aya akatanga kuuya tawana mwana ndisandawana wana ndisanda musangana mashoko iwayo tiri kuda kukutendai tinoziva kuti vazhinji vazhinji venyu makatibata muchida kubatsirana natakudzwa uye vamwe minamato yenyu yamakaisa nhasi unowu tane mwanasikana wedu akadzoka hatina kukwanisa kunge tiine mwana nhasi mustudio mukana ukawanikwa tichange tiinaye asi kuuya kwatakudzwa auya iye kuzotaura kuti mhuri yedestiny tv mwana ndakamupiwa tuda kutendai rutsigiro rwamunotipa isusu semhuri yedestiny tv tiri kuona kuti tiri kuramba tichikura uye rambaiwo muchiudza vamwe kuti kana tasvika padestiny tv tasvika padestination for real news vasati vasubscribe musakanganwa kuita subscribe.